saka kana kwati kuita zvekare pano paTerare 263 ndini wenyu waTerare nchange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchangotanga kuona this video ndinokumbura utange wanyora mucomment section kuti rest in peace kune avo vanhu vatisiya mushure mekunge vaita tsaona. Kana kwachiri munyowani pano paTerare chandinokumbira ndechekuti subscribe wotena on the notification bell kuitira kuti patinodzoka neamwe maupdates uchange uchingozvionera. Kusubscribe mahara audyirwe mari yako mufoni mudikani ndatite chimbi tisubscribe nekuisa likes pa this video rino irifambe kuhama neshamwari nekuburikidza kulike kwaunenge wangoita video rino. Nyando ino zvamuzwana nhasi ndo inosirisa inyaya inorwadza chingoti rest in peace kune avo vatisiya, kune vakwara, get well soon kune vakwara. Hatina namba yevanhu vafa so far but zviri kunzi pafa vanhu vakawandisisa ende vamwe vanhu vari kuzama kumhanyiswawo kuzvipatara kuti vakwanise kurapwa. Nyando ino zvamuzwana nhasi inyaya yemabhazi 2 ayo aita tsaona anga achibva kwaMutare achiuya muHarare. Anga achangopfuura ipo panonzi paMutangadura ndopaanga achangopfuura. Mazita emabhazi aya pane rinonzi few and past kwozoita rimwe rinonzi tenda. Kana ungoni hama dzako dzanga dzichibva kwaMutare dzauri kuziva dzakwira mabhazi aya dai waita communication nehama yangu fast unzwe kuti hama yako iri sei nekuti tsaona iyi yaurayisa vanhu vakawanda. Tsaona iyi yakuvadzisa vanhu vakawanda. Munhu anenge abuda mumba achiti ari kudzoka ozotambira chachituna hazvitambirike. Zvinorwadza ndome cases atiri kusangana nawo muno muna 2024. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section mudikani subscribe wotena on the notification bell. Ini nchange ndikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Much love.